ndoda kuti zvive on record ndichizvitaura nhasi. Tichivamba musangano muteererese, Zimbabwe muteererese. Pandakatadza ndinobvuma, pandakatadza ndinokumbira ruregerero. Ini saGodfrey Tsenengamo ndakanga ndiri nhengo yemusangano weZANU-PF. Ndakajoina musangano iwoyo ndichiuda ndiine donzo rekushandirawo nyika yekwangu, ndiine donzo rekuplayawo pati yangu mukusimbinzira nyika yekwangu. Ndine zvandakaita zvakawanda ndiri mumusangano weZANU-PF, zvandakagona nezvandakatadza. Ndine vandakatadzira, ndine vandakakanganisira. Kana ndine vandakatadzira uye kune mimose vandakatadzira, ndinouya pamberi penyu ndichizvininipisa uye ndichirevesa kuti kana muchikwanisa, kana zvichigona, dai waro mandiregererawo. Ndinouya pamberi penyu ndichikukumbirai vana veZimbabwe, kwete kuti ndiri kukumbira rutsigiro rwenyu zvekunditsigira yaimwe nyaya, asi ndiri kuti ini pane zvandakakutadzirai mukufunga, mukuita, mukuronga nemukubata, ndamira pamberi penyu, ndamira pamberi paMwari ndichiti deno waro Mwari mandigonesa, deno waro Mwari mandiregerera. Chii chatakaita? Vamwe vanobva vatidudza, reurura zvawakaita. Ini handitauri zvakaitwa nevamwe, ndinotaura zvandakaita ini pauzima, zvandakabata namaoko angu. Handitauri kufadza nyika, handitauriri kukufadzai, asi ndinotaura ndichikumbira kuna Mwari wangu pamberi penyika kuti hekani waro Mwari wangu, kana muchigona mundiregerere. Ndine mashoko akashata ekupesanisa vana veZimbabwe, ekutuka vamwe vana veZimbabwe andakataura. Ndine vana veZimbabwe vandakashaisa rugare nerunyararo ndiri muyouth mubato randakanga ndiri. Hongu handina ropa mumaoko angu, asi ndinotsiva pamberi paMwari kuti ndine vana veZimbabwe vamwe vandakashaisa rugare, vamwe vandakashaisa ugare munyika yeZimbabwe. Ndinouya pamberi peZimbabwe, ndinouya pamberi penyu Mwari kuti kana zvichigona, kana zvichibvira, Mwari wangu ndiregererei, Mwari wangu ndiregererei. Ndinouya pamberi peZimbabwe ndichikumbira, ndichirevesa. Mwari wangu ndimi munoona moyo wangu, Mwari wangu ndimi munoona kurevesa kwangu. Ndinouya pamberi penyu, chindipai kuvamba patsva, chindipai kushinga, chindipai kusimba. Vose vandakatadzira ndinokumbira mundiregerere. Mwari wekudenga akuropafadze. Ndinokutendai. Kusasimba kwangu kurasika, muri simba rangu, Baba munondipa, Baba ndoda Mwari uyamuri zvinouri wangu, ndakatemwa neropa raIshe, ndava wanyu chose. Munoziva kusasimba kwangu, Mwari ndotya kurasika, asi Mwari wemuri simba rangu, munondipa. Ndoda Mwari uyamuri, Jesu uri wangu, ondaka
konguisha shoko renyu Wamasimba Ose rinotaura kuti munhu akaipa akatsauka pazvakaipa zvake akazoita zvinorehwa nemurayiro unoponesa mweya wake. Wamasimba Ose tiri kusimudza mwana wenyu Wamasimba Ose. Havasi vangani tinazvo zvinotiremera Jehovha zvatakabata asi zvatisingagoni kutaura paruzhinji. Baba tinazvo kunyangwe vatakauraya kunyangwe vatakatadzisa kuita zvimwe zvinhu. Asi hatigoni kuti titaure pamberi penyu zvaita mwana wenyu. Baba kunyangwe negororo pamuchinjikwa rakataura kuti kwauoni here kuti uyu haana mhosva. Wamasimba Ose mukati nhasi ndinenge ndinewe. Nhasi Wamasimba Ose tinokumbirira mwana wenyu kuti azvipa iye pachake, hakuna amusunda, asi mataura paari Jehovha makagara imi Wamasimba Ose. Mutsvene makatendeka tinokuzivai, hamunyadzisi vanotaura chokwadi. Nhasi mapinda naye paradise nokuti ataura chokwadi pamberi penyu. Tinazvo zvinhu zvatinoitiswa kunyangwe nehama dzedu nokuti tinenge tine zvatinoda Wamasimba Ose. Mukati mekurarama tine zvatinosundidzirwa Jehovha kuti tipinde mazviri, asi nokuda kwokuti tinenge tichitya. Wamasimba Ose apupura mwana wenyu, muregerere Wamasimba Ose. Tinazvo Wamasimba Ose, shoko renyu tinoramba takamira naro. Munhu akaipa akatsauka pazvakaipa zvake akazoita zvinoreva murayiro anoponesa mweya wake. Ezekiel 18 akanga asvikawo pamatambudziko akadai. Wamasimba Ose tinzwirewo nyasha, mugosimudzirawo kunyangwe chisungwa chasungwa pano chigoramba chichienderera mberi. Takanyura mumadhaka Wamasimba Ose, tinoda kunyururwa nemi mukati menyika yeZimbabwe. Wamasimba Ose vose vanomira vachiti vanotimiririra, asi nhasi Wamasimba Ose zadzai mwana wenyu nemweya mutsvene unorevesa kusimudzira vanhu venyu. Kana matambiri enyu inogara iripo nekusingaperi. Amen.